Mangaranya yako nambenya kashota umwakwari mpano wako ngoina mpana ukipapa kwa yapinda hapa ya kuremera kumsoronge tsumbo ire nyasho ai remi minya doko do ambo unonga wagara kure uyapambirisha apo gadzirisa tsumbo yenyapo shamwari achibvumiri tsumbo mukati mwedare unozona yakupinde musoro momwe munhu yamwe mapanga ka usati kubatira ibanga kai regeni ndipewe dzinza rangu isendeke pamutaro ibanga i wakapika miko ka last time right itsanangurire tizwe chimangariro chako chawakamhangara group rese riri apa right chandakamhangara kune miwana baba kana kuti chandakakusungirai inhaurwa yeurombo yashupa mukati memusha wedu kuti inini ndatambura ndosaka ndakazosimuka uyo wakazondoperekedza asi masamoni ndofunga ari kundotaura zvekuti Bernard kuti ndakamira hangu inini ndakaona kuti zviri mumusha munomu hazvisina uchamire zvakanaka ba mune urombwa mune nhaurwa dzesatanism iri mumusha mune zvidhoma nyoka mazizi mbobobo zvirimwo zvakawanda saka zviro izvozvo ndakati reka ndisimuke ndiuye kuna headman chigodo ndibangaradze nyaya mukati mekaranganda ngenyaya yekuti headman rega nditi pamusoro vana baba vangu vangadai vane pfuma yakati wandei mukati muupenyu hwavo asi vakasungisana kumashuroko ndo vane mapepers ese ari papo iyi pepa ravo aya mapepa avo achazoverengwa mapepa avo aya asi isu takazosungwa futi zvakare nenhauro yemalicious futi damage zvakare yeurombo hurimo mumusha asi akanga ari matare ekupuratirana kuti tifire mumajeri asi zvadaro baba akazosvika pakunyora tsamba mumusha asi ndinoti baba ihanzvadzi yavo ivo vana baba ava inonzi Ronika yatinoti tete gweshe yechirizaina kuti inini zvemushanda zvikorerwa inini ndikati Bernard zvikorerwa ba inini ndakudzipakatawo hakata saka amene kuti munganditendera here kuti ndiiverenge kana kuti pana angaiverenge asi ndeyerudzi rwekuti ndinoiverenga nekuti ichamba yatete ndeyemumusha inzwa izvaitaura baba izvi dear family yakanyorwa musoro 29/03/2020 mira ungatinyepera ipatsamba kumpurisa werenge purisa yangu ibata nyaya yacho imbobata yako tsamba yako mpurisa kana ngura nyaya yako right wanyatsonzwisa kuti nyaya yakamira yakadai nhaurwa iripo ameno headman again titi pamusoro ndikupei update yakaitika pakati apa pendakapika mhiko kusvika nhasi uno pendari ndakati ndachibva pano ndakati ndichisvika kumba mukoma akati shamwari nyaya yawasimudza mudare yakomrade kana kuti dai inga riri padzasi apo kako rinoda kwavhenekwa roonekwa kuzi richipo here ngenyaya yekuti mumusha medu mune anhu ane skiri yekuti kana makodo emunhu chaiwo chaiwo muchaziva kuti anga ari apa munomashaya headman so takazotungamizana namukoma tobva taenda tasvika ipapo takasvikawo shuwa baba aiteya pamusungo kudai nanasi mbariro dzacho dzichipo dzaanga akaronga zvokuti pinga raibatwa ka raitoteta kutoona mamwe makodo acho asina uchatokwana ba amweni achatori pasi kutononge pinga padenga pedehenga pacomrade saka ndakazoti comrade nyaya yakasvika kumatare asi matare ari kugadzirisa nyaya iyi asi chakazondishamisa pasowe kana kuti pakirawa rangu harisati raizwa official opening asi ndandi nemadzibaba tingati maprofita mairi akauya wiki rino iri ndabva kunoko asi pakaitika mashiripiti ekuti pakirawa apa pakarira pfuti headman nhatu dzakarira masikati ndikati mazvizwa here ana madzibaba akati tadini tazvizwa asi nyaya yakutangondipatitsa ma ndabva pano sande yekutanga ndakaenda kuchechi kuchipendeke ndichibva kuchipendeke ndakasvika maiguru wangu waya vachiti bamunini shiora riri pano wona hembe yangu yatsva ndikati hembe yaita kutsva kuita matsvire iko maiguru zvikazi hembe yatotsva mumba ndikati amwenye mambo ataurira zvikazi handadini
ndabhuira zvakandibata-bata ndikati hembe kutsva. Saka zvadari ndo paakazoti kumanherunhere akati inini ndafunga kuti ndiende kumboona murume wangu kwaMatondo. Saka ndaikumbira kana muine dhora mundipo dhora ndionodini ndione kwenda. Asi inini semuprofita semunhu nemudzimu mukati memushaka ndakati maigurugara yapo yemarongedza zvese zvemakude kuenda muri domboendepi zvepanapa handichadiwa. Asi mumashure momo muine nyaya ndakambokutaura kuti vari kuti ndiri urota ndichiberekeswa vana uye ndakazi ndiroorwi ndine zita ratete rekuti Felistas. Saka pese pendiri kuenda tete vaone ushereketwa uri kuti unofanira kuita zvese zvandinoita pandinofamba mazviwa. Saka zvadaro maiguru wakabva wabuda pamba indiri kuti waende kuona mukoma nyangwise munhu watorowe yekwaMonika Mazorodze. Asi inini semupurisa usina cheni ndakangoti hazviiti kuti ndibate mudzimai wamukoma kuti makuzodai makutoenda nyaya dzisati dzapera musati mautinesa kukaranganda. Asi ndakazozwa munhu wonoka manje ndimuninyina manje manheru gugugugugu ndikati hello zviyazi ndini Tina babata wangu. Ndikati haufambi pano zviyazi mukoma ari kufona ari kuti mukadzi wangu kunoku hakuna. Ndikati mukadzi hakuna wafamba sei? Saka aya manje po ndifanira ndakarohwa nehana ndotoisira baba makomi back baba hana kuresponda ndopobva paMatondo apa kuchichouye kunogara hanza dzengu mazvita emuchidhuku kufunga kuti pamweni mudzimai uri kuna tete. Ndoposvikawo tete akatovharirwa nemukomana anhu atororana pa 2 weeks dzemashiripiti dziya. Ini mukadzi ndiri kumbira wana tezvara kudare ndiri kumbira mukadzi nekubvisa zviri ipopo. Uyu mukadzi wakarurowawo mabude wekwaMonika Mazorodze uyu watoroorwawo uyu pa 2 minutes dzo kana iri mhepo irimba madhondi imhepo kaindi imba yedu yatopararazve. Saka zvadaro manje ndo zvendakasangana nazvo muwiki imomomo. Asi zvadaro ndakazorongedzawo chikafu hedimeni kuti ndiye chiendesawo kune mwana sezvamakataura kuti tinokuauthoriza kuti usvike kumba. Asi pane mashoko akandibata mambo wangu nemakurukota. Mai akati iwewe Beni iwewe handikwanisi kutambira chikafu chemushakabvuba kuchindya pakati pemusha unowu ngenyaya yekuti makamutsiridze mweya wamunhu wakafa kuprofita ndiwe kutsvake mari mauda ujoinise mweya mwana wangu. Inini handizvidi. Asi handina hangu kuzovabvunza kuti mai kana nyika chaiyo chaiyo Zimbabwe yechirarama nezvambuya nehanda nasekuru Kagui ko pakati apa zvemaimbondya nezvaindya mwana wenyu zvazviri zvashakabvuka zvese izvi. Saka pochizwi. Asi hedimeni ndakati regai ndichazokutaurirai chokwadi kuti kunyangwe mwana achimucheche achigara ikoko handikwanisi kuchaenda nechinhu chemushakabvu kuna mai akaramba zviro zvemushakabvu. Asi mwana wawo ari kumusha kwedu waindyawo zvawashakabvu. Saka ndakazonichaisiya kwaadare ozoivhiya. Asi ndo zvandakambosangana nazvo izvi. Asi mumusha medu hombe ngeyekuti maite nyaya yekuti mune gona mune satanism munotsve mwoto zvisingazwisisiki munodhisapiise mafoni patone nyaya rutoshupa makesi arimo chaiwo chaiwo chiro chinodhisapiya mare dzichidhisapiya mahomwo kutoishaya chaiko chaiko kudai kutoshaya kuti mashiripiti aitika panapa ndo zviri kuitika mumusha medu. Pasi ndandoti ndigumire ipo papo bhozhongoro. Ungazi ari kundinongedzerawo uyu wakaromba uyu ne Satanism. Right. Wandinoziva wakaromba panapa tsondo raStanford mutambanengwe haana kuuya mudare. Asi ndio chamangwiza nemukadzi wacho Eunice pauroyi mumusha medu. Ndapedza nyaya yauroyi asi ndakati umwe wacho tikamubata unozotaurawo amwe ake. Uyu une nyaya yenyu uyu manje uyu ndakati manje sana baba manje iwoyaya mukaona techiona maproblems mumusha handinongedzi baba amwe ngenyaya yekuti kuna aya anohwanda neamwe sezvaazvichiitwa panapa
kuti gogodera rinonga riripo asiwo anonga chisi igona iyo chiti masatanic saka ndazomusunga mese kuti iwo uchitsanangura usatanic hwouyu iwo uchitsanangura mushandiro wegona rauyu. Aya babaya andisati ndapa mhosva kana kuti ndaasunga kuti ane ushereketwa kana ubatwa hwakaita mukati memaoko angu, asi kuda ndoti musha uchenurwe kamwe chete. Ari pamberi pasha Aya handina dambudziko randingati futi ndingapa zvakare, ngenyaya yekuti varume ava vese vakadai ava imba inozi imba yaMwakona yaNyumeni ndo ina Ereki natsondora yeStanford Mutambanengwe, asi varume ava vakatobatsiridza kusvika watoisa mhamba mukati meimba yaMwakona kuti mudzimu uyu izvozvizvi unga watoita wake up. Asi iwo manje panewo zvimwe zvendinozoonawo kuti izvizvi reka ndimhanye kusvitsa kuitira kuti muchinda wakafawo akazoti wandionawo semakore esaya kugara kweseka waindoonekwa, asi hapana wakamboyota kuti headman kune denga raapachena. Ava manje vataura nhaurwa dzekuti takasungwa tiine mhosva imwe chete. Munza zvakanaka, mune nhaurwa yesatanism mukati memusha wedu headman. Munza zvakanaka, vari vese ava vadzidzisi paChinyahwera high school. Manza zvakanaka, asi zvadaro taiti pese petaifamba semusha dare rekuzimu musha menyu mune masatanist raibatwa nemuprofita upi naupi zvake. Saka dzakanga dziri hasha nekuda kutsvaga ruzivo kuti nhaurwa yesatanism iyi yakambonyatsomira sei mumusha. But tazostadha ndakaenda kaona kuti iri interested in terms of manetwork. Mumusha meduka hapana munhu anogona kugara nefoni kana for just 2 weeks. Mune kudisappear kwamafoni kutaura kuti munhu inkani dzakadisappear ka panotanga kuda kutotanga madhiri emareka inotsemuka kana kudonhera mvura kana kushayika zvachose pachaja chaipo unoishaya. After that pane nyaya yekumwanana ropa iyai, pane imbwa dzetinotorota dzinototisveta ropa nekutoti ruma zvinoratidza kuti that spirit iri kuexista in our family is not the spirit of God. It's a certain spirit iri kutendera isiri right pamusha medu inozoita kuti pamwe pacho tinozoshamisika kuti kone indapera simba, kone indamuka ndakatota ndiri munhurume. Zvabvepi? Handichazozivi kuti uyu wakatorawo uyu wakatorawo uyu wakatorawo, hapana unochenesa. Ava vari 2 manje vane nhau. Regai nditsanangure nhau iyoyo kuti mukufamba kwataita semusha. Alright. Mameno pamusoro ndimbo akurebesa ndafukota chacho. Panhaurwa iri kutaura mukomana weka. Pana kana pane vhenana baba ndingakwanisi kuti akashata, asi chinozoita kuti titi akashata ka dzimwe dzenguva maitiri awo anoita. Right. Number 1. Inini ndakadzidza pamunyarari pachinyi panonzi paChinyahwera secondary school. Saka ndaigara ndakati inini na Wisdom na Nashe navana sekuru vaviri vadoko timagarira taita kudai, so pakaenda kuonetsa nhaurwa yekuti mukugara kwataita pane wainge aingozi wizi waita waifarira ke zvemacheni nekungoitawo zvimabhengo mumaoko. Asi mukufamba makaita varume ava vakanyasa kutaura chokwadi, vakauya vachiti hanzi Wisdom ane Satanism. Zvadaro so pawakati Wisdom ane Satanism vakafambirana kudzimara. Wisdom akazobva mumaoko mevakomana ava akunge akubvira kuna baba vake ava vari apa kuenda kuchikoro. Zvadaro so icho chapfuka pamunyarari ndapo Satanism yakatanga kunetsai kuti nditi vana vainyepera hazvigoni kozi vamwe vacho vainongedzwa ngemazita. Bozhongora. Ndiri kufamba napo. Usanyepa mfana. Aiwa. Ndiri nyepa here. Ndimo. Tifambe nenyaya gozi ngoja yadzitina dzakawanda panapa. Pandiri kuda kuti ndipinde inini. Handipasana kuzodzenyu kuchidimbu. Ndadzizwa. Asi amusuri kukasika kupedza. Itoti dambu zvikasike kufamba. Alright. Nyaya yakaenda kwaitika pachikora. Nyaya yobva yatsviriridza. Vana vachibuda ngemumawindo. Asi mazita acho ramai guru rakange kakumbozi mbichana kunzvenzverwa. Asi kumashure ino paikambonetsa futi
rakambopinzwa futi. Handisisi kuti ndiri kuwapuma kana kuti ndiri kuti pane wakaropa unoroya. Asi maitikira zvinonga zvichiita tinonga tisikachatokubhilivhi kuti uri mutsvene pane vamwe. Muropazwa. Zvadaro so pakachionetsa ini ndakaenda same zvakaitika pandiri nepana Wizi wakaenda konetsawo pachikoro akude konyora obva abuda. Inini ndaude konyora ndarina kusangana ndobva nene kondonetsawo, which means ndingati pane uri kurovera mhiko pana babangu ari apa. Right, taurire ichoko. Hamunotaura muri mwega. Ndinosangana mukati mwenyaya. Pandinoda kuti ndipinde nemwe mundepe kudai zvakomana. Musha mwenyu hongu mune matambudziko ari kunetsa vana baba. Nyaya yenyu iyi makaipinza kuna headman Nyamana ikatongwa. Nyaya yenyu mukaipinza kuna Mambo Zimunya ikatongwa. Mukaenda ukoti mukaenda kotorana ma protection order. Tiri kufambirana tiri pamwe chete pane zvandinotaura pano. Pane zvandinenge ndanyepa moti ndiri kunyepa. Right. Ndoda kuti nditange ndakatarisana nedare raHeadman Nyamana. Muno kana uchinge uri pasi paMambo Zimunya, pasi paMambo mumwe chete, nyaya yako haisaruzwi kwekunotongerwa ba. Unotongerwa kwakasununguka. Murasi kundizwisisa. Zvinoonesa ngezvekuti ndiri kubva mwaMambo Zimunya ndakuenda mwaMambo Nyashanu Boyera. Ndozvinozi urumbotiziye mwaMambo wako iwo. Tinotenderedzana tiri vana vanyamunhu mukati mwenyaya iyoyo kusvikira taigadzirisa taipedza kana taitadza. True. KwaMambo Zimunya ndinenge ndichide kuzwa judgment yaMambo Zimunya kuti vakajaja vachiti kudini. Pamusoro pejudgment yaMambo Zimunya handikwanisi kukwira pamusoro payo bane nekuti handikwanisi kudaidza Mambo Zimunya pamudare mangu kuvatonga. Asi kuti ndo vanodaidza inini chiwawa chichitonga kudare kwawo. 3. Ndode kupinda pacourt. Kana muchinge makaenda civil court muchiende kopuwa protection order. Mutemo weprotection order unotaura kuti izvo hamubvumirwi kuharasana, kutretanana, kutaurana mazwi asina kufanira kana kuasaultana. Pamuri ipapo muine protection order kana muchikwanisa kuti wasvike pamba pabamukuru wako nemutoo wakafanira magistrate hazvitsvagi. Asi ukasvika uine mutoo usingafariri umwe wako wawakatorerana naye protection order akakumhangara unosungwa. Zvichende koreva kuti kumatare chivanhu takapuwa zvedzi go ahead yekuti pane protection order madzishe maheadman nemadzimambo tinofarwa kuti titonge nyaya idzodzo. Kune vabereki, kune dzimwe mhuri dziri kuroya, dziri kutumira vamwe vanhu ngozi. Dzatumire ngozi mwana akada kusumudza musoro wako ende kotora protection order. Murume dzondotaura kuti ngozi haiuyi kune uyu nepamusana pekuti hapana protection order. Inotadza rofamba nepasi pepepa reprotection order. Protection order inganga ere chinyi mushonga ere wekudefende ngozi. Saka yakazi madzishe tinofarwa kuti tipinde mukati mwadzo. Muchinge muri kutaura ipapo paine protection order hamusiri kuchinjana mazwi. Iwewe uchitaura rutauro rakatarisa inini, uyo achitaura rutauro rakatarisa inini, mwobuda hatidzvari magarire manga makaita kumusha kwenyu nepamusana pekuti mwapinda mudare munomu. Munongodzoka, madzoka munogara magarire mwanga mwakaita kana mwafunga kuti tayananiswa nedare takaogarisana zvakanaka zviri kwamuri. Nyaya yenyu yapindawo mumako mangu last time mandipira nyaya iyoyi. Ndakasvikira pa time yekuti makanisira mafoni numbers. Ndofunga bangu ronyo ndakavafonera. Ndichitaura nawo. Ndikazofonera zveumwe ndakawafonera ndizivi kuti ndiwe ere ndakazofonera kechipiri. Akanditaura kuti izvo nyaya iyi yakambopinda mudare mwaMambo Zimunya. Nyaya ikaenda kukoti, headman munangwarira nyaya inozomuzvimbira. Headman kacho ndokanombozvimbirwa ndidzo nyaya dzacho. Ndodzakakaondesa nyaya idzodzidzi. Katobvunza mwakandoenda kumusoro iyo ndandiri mukoti mwe ndakarova pasi petsoka riye. Hatizvipatiki. Ndinowitnisa matongere enenge ndaita. Handitumwi. Matongere enenge ndaita pamberi pedare dzimhosva. Ndinotaura sematongere endiri kuita sematauro anenge akaita chi. Anenge manyorwa zvinenge zvakaitwa mubhuku rasekretary. Because ndiye anenge achinyora zvese zvinenge zviri kuitika. Right. Ndataura nemunhu yaya pafoni. Wakataura kuti izvo zvinokwanisa kumuzvimbira.
muri iyi chimiro chayo muri kutopumhana mese pamhuri yenyu. Kuti pano ndakataura naye apa ndotaura apo wanyepapo kuti ndiri kutaura chokwadi rambai mwakati zi muri kutopumhana. Iwo mudzimu uri kuda pauriyo wakabvepi? Ndotobvunza na baba. Baba kwake taura ndizwe mudzimu uri kuda pane mwana wakabvepi? Okay. Pindura. Yes, baba. Isa ndapindura. Apindura mubvunzo. Musama pinzo modiri. Mudzimu uri pano ndewasekuru baba vangu inini. Baba wenyu. Makagara ere semuri pasi muchiongorora maererano nemudzimu wewe kuti mufambire muzvigadzise zviite zvakanaka? Hatisakwanisa kugara baba pasi tigarisane because tiri pamapeace order. Uyezve futi sekuti urombwa wakaita ari kutaura neungwaru hwawo ndewekuti iwo wakaenda korombere mudzimu first. Ngekuti mudzimu une mari. Mufana utone mari bhegi. Ndokoprofita vanhu. Mombe dzisuya mbudzi huku chenye. Saka akaonga atoona kudhara ndokuuchiya. Ndokudiveta man. Kuti uende pane zvaari kuda. Wakadiveta ndiani? Tsondora Mtambanengwe. Uripi? Ndiye asina kuya padare panapo nhasi. Ari kwakafuti makuwa izvo so far now nhasi. Alright. Sezvo ari kwakamberi maningi ba ini changu ndoda kuramba ndichipamba nebijana kuti ndisvike panoda kuti ndisvike. Ndichazopinda mukati mwenhau yedu yese yakazara. Ndichinge ndasvika panoda kuti ndisvike. Ndichiri pakutsanangudza. Mukati mwekurarama kwemhuri yenyu imimi muri kunzi mwakaite mudzimu wekurombera pana uyu ngwehurombwa hausiri mudzimu womushaba. Saka hatikwanisi kuya kunyaya dzakaita saidzodzo. Makadhimaketana patori demarcation line iri kuti imimi namukoma yenyu nemhuri yenyu vanai muri kuwirirana muri mega imi muchagara makadare imwimwe awawo imwe mhuri yakuenda kogara yakawiriranawo pachezvayo. Imwe wamusiri ana mushauko wa Mtambanengwe baimu mwatane sene mwe mwadotopoa. Muruzviziya ere? Murozviziya? Ndozviziya. Good. Saka tiri pamwe. Saka chinditaurirai manje kuti chiri kuita kuti muzodaro checho chinyi? Taurira. Ndisangwe ndi Mbomira yapekise kutaura. apeno. Indo ndotanga ndataura first matambudziko ndakasangana nawo. Muri pazwa ndo ari apa. Ndataura matambudziko ndakasangana nawo ndo anoti guideline ndochikupa final answer. Andingwana. Munozopeita matambudziko ekunyora pasi sematambudziko aitika live pamuri. Okay, ndokwanisa kukana ndisina. Ndamise mungu mutaure zviri kuitika. Ndokwanisa kutaura. Inini ndikati inini pache zvangu inini ndichigara ndiko ndikoone matambudziko ekuti one vana vangu ndakabereka inini vari kwendokorasikirwa nemadzimai avo asi kubarasikwa kwazi nemadzimai avo ndichifambawo nawo ndinoenda kobate nyaya yehurombwa huri mukati memusha kuti mudzimu wakaromberwa. Asi mudzimu waromberwa uyu munhu ade kuite mare pamusoro pemudzimu uyu. Asi vana vangu at the end vachandinongedzai zvari kurasikwa nemadzimai avo kuti mimi baba ime makashata ime makatoromba. Asi ina handinava my hands are clean. Mabona if kana tikafamba mudare kana mambudzimu yakafamba kana even mukafamba mimi madzimambo you find nothing because there's nothing in my hands. I'm clean my hands. Mapana. Asi zvari kushita vari kuti wachirombe manje ka gona rawo unosenza kwese kwese. Izvo zvinhu ndingamuti kusimuka tabve pamba nhasi kusvika tava panapa ka mota dzatadza kufamba tichikaso chitina eto kutonga tava pano mambo pana ndokuvhiringa kwaanokuitai haakwanisi kuvhiringa inini ba chete anokwanisa kuti kuvhiringa futi gona racho iri futi mumadzishe nemudzimambo. Boy, this gona is really very strong. Risikaiti. Very, very strong. Yakwazi kuti zotombotamba aba. Gona iri. Mapana. Yeah. Mapana. Igona rakasimba. Zvekuroti kana kuti rienda kwabatwa nhasi unoika hatombonyanga imwe. Kuti mwana wangu aende kwabata gona. Ndingamurayisa. Rotoda na 1000 yamaita last week aya. Kata na 1000 times 3. Kuti ribatwe lao chionekwe chokwadi. Kuti chiri papi chao chako. But in my hands andiri kuromba bani. Vana vangu vakushipa kuti vaurase vakazi vaurasigwa ndakurasigwa nevarora. Nevazukuru vachaoni.
asi iwo wane vazukuru vapo chezvavo mopazva kutaura zvendinotaura kuti by time yakatopera iyoyo mukwasha wavo wemurume wataura uyu akamhanya mumba kwangu kwababa kwamai vangu inini mai vangu vacho vasiyafamba bemi wachita mhanya vasina hembe vasina kupfeka mukwasha wavo kuti mai uya mwende kumba kwangu kune nyoka yakazadze hari uya muiona nyoka mai vangu vakati hazviti ndiende apa because haana uchishuma handinzwana ofuchi vazukuru wavo vakadzadze umba mavo ini handina vazukuru ini nyoka dzavo dzivachishamwa nhengo dzevana vangu varona vangu vachitiza pamusha saka mhuri yetatina imwe yaya ndakakumbira kuti chimbomisai nyaya yenyu tombokuchenesawo musha wangu saka musha uchi kucheneswa tichachizoona kuti kuri kuvire tsvimbo nerehwe ndekupi imi ngatifambe kadi mbuzi yakatsimuka tambo ngaenda kodya kwesoko asi ichadhonzwa chiuya padhuze dhuze chionenge ipapo sofa izvizvi wari kutsika pamugwapa bangu izvozvizvo wari kwake makuwa izvozvizvo asi hedhimeni mwamudaidza kuti huyai kunoko wari kwake makuwa izvozvi chakakosha ngechipi kwake makuwa muchitsika futi pamakuwa pababa angu aripo nanambuya angu nehama dzangu dzipo nanakoma angu pagwapa pangu pavhomwe banga okapira kadai taura henyu ndivana munotaura ane chansi yakakwanda mani bhozi yakakura ine makuwa mukati nesopa ndiri kuizwa nyaya chii muri kutaura regerai nditi avo vari kuchema vakusvikirwa here kana kuti chii kutorwadziwa munoziva nguva yatinotora kana tichiita namasturbation aya it's not easy edwin mbeu yeyo we want to know whether that maperfume here go outside here maitransporter what type of skill yamainyatsa kushandisa newa family muna nhanzwa ngakabarwa aine german nevers arende kumusana ana babangu haindurura ndakamutaura muse anoboikota matare ndakobvunza hangu kuti kusvikirwa here hai hasha fungisisa nditarisire kuti imi makanga muripo mese imimi last time wakanga wasiripo ndaawa 2 hour nehour nomupano handina kumuona balast time munenge maedza kubriefa muchidimbu kuti vange vari in picture pendanga ndichida kuti ndinyanyozwisisa inini ndepekuti pamafambiro pamamhangariro emakaita ava chikonzero chaicho chemakawamhangarira ndifambe nenyaya iri agenesi iwacho kuti mimi makamhangarwa pamusana penyaya yakati neyakati pindurai mibvunzo yangu ondipindura toenda mberi apa Edmund mudzimai wangu uyu kuenda kwaakaita varume regai ndikutaurirei ngenyaya yekuti maita wangu akati achienda ka ndakaona kuti it's not a problem yekuti ndinganongedzera kuti kumusha kwomudzimai wangu chete even mika ndine zvanotozwa kuti tepe zvinhu zvandovata nazvo izvika kana ndasatisfied nguva yekuzoona mudzimai wangu handinoishaya saka itakaofo yekuti gona ngaribve basi ndosunga mwese ndikasunga hwano wenyu uyu unoti andinausungwa bo ngachida izvi varume Ne Satanism irimo izwe clear out chimbomira chiwirirane kazhinji kacho muchinge muchipinda pamberi apa muchipika mhiko ngeyekuti munhu uda kutaura chokwadi statement raunondipa zuva rekutanga ndinenge ndakaribata zvakaita hangu inini handitarisiri kuti pandinotaura nevanhu mangwana vakandibvunza ndobvura mubhuku musoro wangu ritori bhuku kubva pazuva remakatanga kusvikira pane zuva ranhasi ndiri kuona statement renyu rako ndichinjira mbishana zvekuti rinenge rako tisaide konyudzeni ini handinyudziki nokandebvudze chidhongi yekumasure kana dziri mbiri unge mbizi pemakauya panapa muchigara padare apo imi maona baba vacho moda kuti mundiwichinisire makataura muchiti izvo pana baba mukuru kana kuti baba munini vari pachinyauhwera vane mudzimai wavo vanodzidzisa ipapo naivo vacho ndivo vari papa mukatitaura kuti izvo vanhu ivo vavo vane kasystemu kekuti mukavati kwakati ngatiende vanoto kuti ngatiende pindai muri ngatiende mukavati mimi chipondipo kana dhora charo habudisi zvichirati mari dzavanga dzeurombwa maiguru wangu inini mesi dzavanotamba inonotamba mesi dzechisatanism
Wakaita wari kuita satanism imwe singaiti pachinyohwera. Uyu akataura kuti first day mukandaura kuti uyu wakatombonyanga zisu. That information yakabuda Anditi? Mukataura nyaya yekushaya kumafoni. Yakabuda that information. Musoko padare panapa mukataura kuti izvo pane nyoka yatakatora zuro manheru. That information iri correct chaiyo. Zvino zvakanganika, zvakawandisa. Ine ndikakaruma. Very cool. Yeah, good man. That's why I love you. asinongaya kuzabatana nyaya dzacho zipatsanuka zvisabata mazvita mazopinda henyu munyaya asi mubvunzo manga muri kubvunza iye Bernard waifanira kuudaira ega kuti mhuri iyi ndaisungisirei zvetida kunzwa musina kumupa mazwi otaura reason yake kuti waiyagarira pamhuri ngataure mhuri kuti waisungisirei chinangwa chasandura mandakati ayamboshaishenya ari tundatonge nenyaya yawo. Right. Regai ndinyasokutaura inhaurwa pakutanga kwayo ndipewo mukana wedare nemakurukota. Zvazvo ndasungisira mhuri izvei. Anditi nyaya satanism ere munodozwa. Ine payakatangira. Saka namava kuti bwaya ndinonyarara. Amuduizwa ere. Ndosaka ndiri kumutaura kuti kana imimi wochirota mai achiite bonde newemanheru tingati zvakanaka ere kuchishona chedu. Ndozviripo. Iwewe uchifamba mwakanga uri kufamba iwewe wakanga uchitaurwa zere mai nini nababa nini ndiwari kuita izvozvo. Aiwa chizwa inyaya yakazoitika. Takazoti makurukota aya manje mukoma wangu aya pane mukoma wangu anozi Love Joy Mutambanengwa apana ari pamafuka apo. Akauya akati bawo nini ndarota dziri hope hambai kumba yotosangana kwambuya tobva taenda takati bodzana navanguru baeva na Pride nofunga nevamwe zvikanzi fambai patatu pane mweya wasatanism uri musha munomu. Wakaitwa ndiani? Unoda kuti ubviswe waizi ndimai mudzimai mama. Zvakataurwa kuchikoro. Zvakataurwa even nekwaakafamba kuzi mune mweya wasatanism uri mumba asi wakatangire muchechi imo manje ndo makamborumwa mamhangu akwamba nekurumwa maoko headman kwautona kuti munhu watorumwa. Kurumwa nei? Amen mushabvunza. Alright. Vana dambudziko vatosangana nawo mukati. Baba wanga wapike mhiko tonofamba. Ndoda kutaura chokwadi pamberi pedare raheadman. Ndoda kutaura chokwadi mudare raheadman chigorora. Kwete manyepo. Mwari ngaanditungamirire. Ngara yenyu pasi mutsanangudze nyaya yenyu. Masvita. Chekutanga headman. Isamanisi yangu yakanyorwa kunzi ini ndoti mundibatsire tifambile nyaya yacho pahwani. Because ndana patete nyaya mbiri pano. Samanisi yangu yakanyorwa kunzi takaisira mukadzi wa Bernard zviro. Handizivi kuti wakaibata ndizvo zvakanyorwapo. Ndatozwa nyaya imwe muno yokuti tiri masatanist. Samanisi ndo zviri kutaura. Ndo zvandakasungirwa. Munodiwa kudare rekwa headman chigoda kuti muzodaira nyaya yezvemumusha menyu zvamakaisa pane muroora wamukadzi waBernard Mutambanengwa nechokwadi. Sei kune zvimwe zvakanyorwa? Ndozvindokwenda. Uri zvimaereka? Good. Aiwa chete chashupa ngechoda. Uyu mchinda amangare imwe handitika kuti ndiri kuone problem ngendaa yenyu saka ndamusungisa. Saka imi paapo manyenge kuti munotsanangura kuti zvataura uyu munopindirana nazvo here kana kuti hamupindirani nazvo. Mazvita ndopendiri kuti tiri kubate ipi ndaisiya mukadzi wake zviro here zvinozobuda paatsanangudza ndimunatsofolowa nesatanism ngati zviseparate wandimangaro ndaisa zvinhu mukadzi wake ndo zvandisungisa. Iye satanism kudai kwakuno kutaura humwe husungwa hutori hwega kuti muri masatanisi ndamusungisa ngehusatanism
muri vane zvakanaka ndinoda kusanangudza ndiri zvinyatse kuti jekei zvinyatse kujeka mudare uno zvinyatse kuti jekera kuti uri ndisingizoti ndaisire mukadzi wake zviro here napedze kuda zvinyi zvendaisa ndoda kutozvizivawo kuti zvii zvendaisa pamukadzi wake apena mukadzi wondipane zvakanaka saka iye uchatsanangura manje kuti ABCD zviro zvakasirwa pamukadzi wake. Yes ndo mubvunzo wangu wokutanga ndisati ndaenda kune satanism ndiri kuyapei unoba nyaya dzaite mbiri handiti unonasodzirwa dzaite mbiri pane satanism neextremism saka nyaya iripo ngekuti iwe uchitsanangure yekuisire zvinhu wozote paine imwe nozopinde mune toda kuti nganase kuclefu kunasa kutsanangura kuti pakaiswa zvakati nezvakati asati atsanangura mina ndimbokugama iwo hangu anekwa mutambani musi handisi kudzokorera nyaya ndira ndiraupati patsanuri musi wakazomangara nyara yamukomana uyu ndanga ndiripo inini akataura kuti baba munini vangu ticha vane mukadzi ticha baba munini vangu nditicha vari kuita chisatanism haana kuvabata kuti vakaisira mukadzi wake zvinhu uyu handizvo zvaakauya achitaura ndo zvaakauya achitaura zvakanyorwa samanisi ndakabhadhara $20 ritoe ndakaisire mukadzi wake zvinhu so kuda ndaikumbirawo dare rino kuti momborivhese ndakasungirwa yekuisire mukadzi wemunhu zviro topinde musatanism yaari kuda yaari kuda ngaatsanangure ega uripo uchitaura kuti yairi papi regai nditsanangure ndega pano ndichitaura nhaurwa yesatanism mumusha medu inini zvakare ndiri mubatsiri satanism neuroyi zvinopindirana kudai vanhu ava vese vanofarira bonde manza zvakanaka saka zvaakuda muprofita mukuru sadare unogona kupatsanura mudare muno asi kana uchinge watoona mai vauya kuhope kwako otherwise twice a week ka we never know kuti ise satanism here oro unyaya dzeuroyi saka iwe uri kutsanangura here kuti number 2 samoni raitaura kuti huyai muzoutinesa zviri kushupa mukati memhuri inini ndanongedza sondo rastanford mutambani ngoti une gona asi imimi wana baba mese imimi hapana ndiri kuchenesawo ba maizva zvakanaka ngenhaurwa yekuti pamudzimai wangu izwai ndiende ipapo pane mudzimai wangu ndinaye inini mukati memusha wedu inini ndakanyatsa kuona kuti imba yedu kusamira kwairi kuita is because our fathers vakabata ivo avo nevamwe vasina kuuya nenyaya yekuti vari kunakurira nanyoka mhenyu ndosaka ndakati ndichavada muno vese nekuti vanonongedzana saka nhasi vaakunzvengana vangadai variwo vainyatsa kuexpressa nhaurwa iyi sorry handindine flow mira hii iri mubvunzo wangu nachangamiri mazonzwa mubvunzo nauzwaka nganditaurire kuti ndakaise chii pane mudzimai wake mungasozwa mubvunzo wangu iye satanism mitambo handinosovasaidi ndinoyapa ili handino problem right regai ndipatsanangure futi zvakare ndakafamba inini ndina maitaonga pamimba yekutanga yashupa zvadaro muprofita akanobata nhaurwa yekuti imi pakanohakwa mhepo yechitaura zita raamai munza zvakanaka asi inini semunhu wematare mudzimu regai ndinyatsonzwa zvakanaka nekurota kwandaiita ndaakutotsanangura ndiri mudare kana mumusha mataurwa nhaurwa yataurwa nababa yekuti mune nhaurwa yemudzimu asi vanhu vanoti panonga paita mudzimu paya vanotanga kuteera nhaurwa iripo ndeyekuti ndakatanga kuteerwa mumashure ndichiona kuti munhukadzi mutorwa akapinda mumusha unoseenzese munhu wagara aine mudzimu wemumusha imomomo kuti utore mari ndizvo mazva zvakanaka saka dambudziko riri musha medu ndakwenda kuona kuti vatorwa haasi umwe uyu ivo ana baba vakatombombirimidza futi mai guru kuti enda kumba nenyaya yeuroyi tikatombotuma futi kumbirimbidza futi mukadzi wamukoma mai panashi pabezero bridge zikazi enda kumba nenyaya yeuroyi aya manje atazwa kuti fambai tizwe nyaya yesatanism akaenda kwawo ega aenda kwawo ega haana kutipa information zvetaisoita bamudare mambuya akati akazotora gumbeza akauya pamba akatora gumbeza akatora mutsvairo akatora huku nehama dzekwamai dziri panapa sekuru ava nehanzvadzi yavo vadaro so vatora zvinhu zvakaenda kunoshandirwa ndikati imimi baba sekuru waiti kumarinda ndandakafukidzwa negumbezi
asi gumbezi rakushandisirwa mai remunofuka muri mese pamba panapa idare ramai here richikubatwa here kana kuti nemiwo mhamo. Wakanga waina ni pakufamba kwaita. Vakafamba ivo vari vaviri ava vana baba. Popo zvori kutaura izvi. Wakafamba winani? Ndakafamba ndina maita wanga ndine mudzimai wangu. Mudzimai wako? Vemhuri wakanga wasiripo. Vemhuri vakanga vasiripo. Wakazotora ere vemhuri kuti mufambe muende kutsvaga chokwadi ichocho? Right, vemhuri vakati chokwadi chiripo inyaya yegona. Baba wabvunza kuti nyaya yakamangara Bernard yakanyorwa apa iri kutaura kuti akaisire chiro pamudzimai waBernard. Saka yesatanism yaimo dzambiri. Saka ndaida kuti tanga ndazwa kuti inini chandakaise pane mudzimai wauyu chinyi, ndakaise chinyi pane mudzimai wauyu according to statement yavo. Alright. Regerai ndipaparure ipopo kuti zviwajekere. Uyu kuya kumhangara kwakaita nyaya yake uyu. Wakamhangara iri nyaya yemukadzi. Nemaendero akaita mukadzi wake, nemaitiro akanga ari kuita ari mukati mwemusha. Amhangara nyaya iyo wakaenda kopinza nyaya yemusha. Akati izvo headman kuti nditi inini tidaidzewa nababa vese semhuri maererano nenyaya yemumusha havauyi. Vabatei nenyaya yemukadzi wangu tichizopinza nyaya dzese dzemumusha asi yapinda iri nyaya yemukadzi wangu. Ikaende kopinda last time ine mukadzi wacho akagara apo nevabereki vake tikawaipinza tichibva taende koirasa vabereki vati mwana wadi achada kuti arorwe ndiuyu. Mukadzi akati achada kuti anga achadzoka kumusha kwayo wakanga uri pano makanga muri pano. Tikati ora izve tairasa ngachisara takatarisana nenyaya yemumusha menyu. Zveri kuende kobuda pamusoro pemukadzi kuti wakaisa chiro pamukadzi wangu. Chinhu chakaende koiswa china kana paine chinhu chakaiswa china kuiswa nekumusha kwemukadzi. Chinenge chakaiswa nomusha mwedzinza imomo. Saka pakaende kuya matsamba mairi. Ndaedza kupabvunzisisa kuti mhosva yevanhu ava imhosva ipi? Zvevari true. Pamusoro pekubvunza kwavaita kuti tiri kupindire nyaya one here kwati nyaya mbiri. Zvichireva kuti aya kana ari kutaura kuti mai varimo mukati mwenyaya dzeusatanism. Ndivo varipo nekunga vachitsanangura kuti satanism iminika ndinoiziva zvakadai kuti handina chendinoziva pamusoro pezvesatanism. Amen. Baba vachitsanangura kuti inini handina chendinoziva sematauriro evaita kuti kana zvichiita kuti inini mukadzi wangu takafamba takaende korombe mishonga yekuti tiende kovavhirikidza vanhu ini ndinoda kuti tifambe togadziriswa izvo zvematauriro akuru ndochenurwa. Saka ndati zvese nenge ndiri kuzvibata. Saka zvichiende koreva koti ava vari kutsanangura yavawo tinofamba nadzo dzese. Pandichapa mai mukana mai vachakwanisa kutsanangura maererano nenhau yemumusha nekupomerwa kwavari kuitwa nyaya yesatanism. Wozvijekera pamberi pedare dare ropatsanura. Ndakupindura here kana kuti pane pendasiya? Mandipindura changamire. Nhamo yangu ndeyekuti samanisi ngaisati nyore zvemukadzi waBernard. Samanisi ngainyore kuti ndiri musatanist. Ndochimira ipapo. Mazwa baite nhamo yangu. Because samanisi iri kuti ndakaisira mukadzi waBernard zviro. Ndo zvindasungirwa zvindabhadharira $20. Musatumwa tumwana ndiri pamberi penyaya. Munhu wauye kunyaya ndibva panapa pakati pousiku. Munhu wauye kunyaya ngaateerere. Unonga aona kuti nyaya yangu haisi kukwanisa kunga ichipinda ka ngaende pane dare riri pamberi. Izvi ndina vanhu pano ndisiri kubatsira here ndingobatsira munhu wese wani pano. Saka ndikamhanyirira kuti ndakubatsira iwo nokuti udomhanya kuenda ka hakuna zvinenge ndiri kuita padare. Handipiwi instruction ndiri padare. Unotofamba nelaini yenyaya dzedu dzata dzaopera todzibata futi next time. Right. Saka muri kuteere imimi because togona ngokusamona ega panapa kuti nyaya yenyu yemabhadhariro mari mendawa kusamona pano masamoni ndinawo ndotokusamona pano kuti yachipindura nyaya yeuyu ramai vari kuisatanism mazvita kuda alright. Zvinenge kunga ndakutaurisa asi handisi kutaurisa kuda kuti jekeserani chatsokuzvona zvakanaka. Zvakandofanira kuti munoti hauna nyaya yekuisire mukadzi waBernard chiro o 20 yako iyi uyo obva andisunga nesatanism 20 yobva yadzokera. Ndakupindura zvesatanism. Saka ndofamba nezvadzo zvese. Ndutaura musungire waari kuita. Ndutaura musungire waari kuita. Ndokononga takustika kumasamanisa.
Pasi kutaurwa nyaya pana. Tuda nyaya iri kutaurwa pana apa because pane pokuti tuda kutaura nyaya ka kuti tisasvike kunyaya iri kufanira kutaurwa. Tuda nyaya iri kutaurwa pana apa. Uyu murume atsanangura zvakanaka. Akatsanangura kuti ana baba vese ava mabvunza one by one akati ava handina mhosva ndirudini ndiri kuwapa asi ndavasungira kuti ndi baba wani vangu nana baba vangu vese kuti vapindure nyaya iri kutinetsa mumusha. Saka kana takutora chinhu personally takuda kuavoida kutaurwa kwenyaya. Ngaitaurwe nyaya ivhiwe ipere nyaya. Right, gane ne Satanism tifambe. Aiwa imi hamutipi direction baba. Imi hamutipi direction kuti gane ne Satanism. Pindurai nyaya semabvunzirwe iri kuitwa nachangamire kana nesedare. Mopindura kuti nyaya yetuda kutaura izvozvizvi pabvunzwa zvakati zvakanangana nemimi kana mabvunzwa zveSatanism nachangamire mopindura zveSatanism kana usina kubvunza izvozvo musadhavhete kuSatanism. No, naye mukoma ndizvo zvepetiri izvi. Ndira ndifambe nemi ndichidai. Ingawe iri nyaya Satanism. Ingawe iri nyaya yekunga muchipomerana yemumusha. Inyaya 1. Dambudziko riri kubuda ngere kuti pange paine Satanism, kuti pange paine kuroyana kuri mumusha neurombwa uri mumusha, kuti zvisagadzirisika ndimi, kuti zvigadzirisike ndimi. Dzikisai maoko pasi mukoma. Modondivhara zvinodo. Kukugutsirira. Chiri kuitika ngechekuti nhamo nematambudziko zviri kubuda mumusha umu, mhuri haina kubatana. Dai mhuri yakanga yakabatana from the word go, dai musina dambudziko ririmo. Nhasi uno uri kuteeria mubako rine mabhonzo emunhu echende kodya mapinga acho. Urudye pinga ere kwati urudye munhu. Chatinoziya isusu ngechekuti pinga pari chezvaro anozviziya anondipupurira. Pinga rinogara makuwa. Takazviita kwagoshoko. Takutochera imba. Yakutorevhurwa. Pane mwena uri kupinde pane rimwe guwa riri paside apo. Mwakabude pinga richibva ratosi do umwe kwatose munhu kutondya. Asi urasa kuti riri kubude pane bhokisi. Garingitoraro ibhokisi momwe zverugare rikatenzara. Riri kutange kundyenyi risati raende korifresha kunze. Rutanga kundye munhu mukati. Saka uchimisa kuti munhu ena urundye pinga asi pinga iri kusurvive nechi. Saka urundye munhu ka. Nyaya iri kutaura mukomana uyu. Inyaya iri sensitive. Kuti mumusha musange muine hurombwa hurimo. Kuti mumusha musange muine Satanism irimo. Ngatifambe kana tafamba tinoende kozvibvisa zvinhu izvozvo musha wasara wakachena. Munasa kundizwisisawo. Kana munyari mumusha. Aya ndi baba angu aya. Ndine mhuri yangu inini. Zviri kundinetsa. Ndikati baba ngatifambe akaramba ndiani muroyi. Muri kubvuma ere kufamba muri pamwe panhu. Ndebe ndatombotsanga headman kuti sangane nembunzo wangu. Imba yemu kona iyi. Imba yemunhu 1. Yese yakadai. Ehe. Imba ya vhujete. Musondabva panapo yoyo. Ndakati funga kuti mwana wangu iye mwana muningina wangu. Ndakati funga kuti wakuhwara ere kana kudini ndichisumuka pana. Ataza akumboko. Tine nyaya dzekuti 1 ndakuzoprova ndega. Avobhema vhazi babando vane mombe kwenda ndikorapo. Votakatambogwara sokunga munhu anga udi kungotopenga. Kusvika nyaya kuzogadzisa nyaya yake. Munhu wacho auya mwana wangu nezvaari kuita. Mushaka wacho izogadzisa kuti zvimire zvakanaka. Kungadai achitomhanya. Yazvisina kuzozvipara. Ndimuzona. So nyaya dzaapinza munomuka hadzina kuite chronological order. Hadzina kuita order ba. Dzati bvongo. Mupa zvakanaka. Nyaya yekutanga yakatomwa timambozimunya. Mupa zvakanaka. Nyaya utakatawa ndi babo zimwe takaidena tiri kwa nhingi kwa fokona kwa chitiyo. Mapazi kwaka. Nyaya netsaye wana. Zviri kunetsa. Tasvikapo ndakatotaura kuti mukoma imwe mukuzinge wana mwaka hamuna kumira zvakanaka. Muzo zvakanaka. Ndo chitiyo akatanisha zvikwa sinda kwa mambozimunya. Mambozimunya kwabva atipe mupurisa wake chifambai. Tafamba. Svike baba yakazinogona nemumusha mwenyu ndo achinanetse musho. Mupapa zvakanaka. Saka zvozwinyi kazendai mopisa. Mapazi kwaka. Zvandai mopisa yakati nini gona iri ngehandi rangu ndikangera mai. Ndiri kumuna mwacho akati no gona ngerako. Mupazi kwaka.
saka unopisa rini gona rako saka ndipei 3 weeks vapabataka 3 weeks ndotsvage mari 3 weeks ndokwenda ndopatanya about 4 years pane 4 years uyo asitatomboye zvake zvemudzimu katipomusiyake zvemudzimu katipotaa zvephysical handisika zvii zvemudzimu bezvo 4 years dzakutokwana izvizvi akasiyana mambo mukafona headman kuna mambo zimu uyotaura kuti ndakasiya kuti gona ropiswa 3 weeks asi tane 4 years ndozosvika nyaya yekuti nyaya yegona yanetsa kwakwende kucivil court kuti bate zvakanaka ndomazobuda nyaya yepeace order mapazwaka chechipiri yaakusumuka ndikuti iyi yegona yakatongwa nemambozimu ikatopera zvakasava kupisa bati handibaziswa kwamambozimu yati nyaya itadzoka yaya gona ngaichipiswa ndipotasiadzana mambozimu yechi2 iri kusumudzwa apa tisikatova nyaya yezvekuti chichinyiva yedehenya iyi kana dehenya iri mushamwa mutamba nengwe mutibati zvakanaka kana tapfuma shwashwa dehenya riripo rinosumudzwa madzisho oite basa rao handizve hapana dambudziko apa nyaya yanetsange apa pana mainina yasumudzwa ndibernard ndo nyaya nyuwa nditiinayo iye dehenya inetsi yegona inetsi because mambozimu akaitongazve akatopedzazve ende hedman ashagoni kuchaitonga mambozimu ati auya gona yanga aichipiswa ndopotakasidza mambozimu nya hedman agoni kuitonga be nyaya yotonga vaya itsva yapinzwa munomu mudare munomu iye dehenya inetsi kana dehenya iriposi hendotoonazve dehenya irirapa kwakuzogadziwa zvandizve nyaya itsva yapinde munomu mwa hedman muno nyuwani hendaoneni ngeyemudzimai chete handizve benard handizve ukwesoko dehenya harinetsi hatichambozvinozvigama musha wamutamba nengwe dzazvikiriwo zvinaka saka mbaimona iri panape imba 1 hapana zvakanaka hapana dzimba mbiri baba amwe acho hazi kuya tate problems udaita iye akamupindura yekuti mumusha mwenyu momo vanhu vacho vakuguma pachezva ndiye munhu anegona manje aimupindura iyi ndiyo negona iye hedman mapaziko zvakanaka iye aimupindura zvakati hazi akukumhanya akudii daanga vasi mudzimu wazobude panyayo mhuri yangu yaisi yakapera mapaziko zvakanaka iye namukomanya iye murume musunge kana muchigona kumusunga auya apa dai nhasi anga ari aimutaura ndindakamutaura futi negoneni iye namhuri dzashupika futi nyaya yenyuwani makutoka hedman nyaya yenyuwani yapinda pane munhu hedman yedehenya hainetsi iphysical kana iripo inotorwazve zvoonekwazve zvogadziswa nyaya yenyuwani yapinda ngeyemudzimai uyu ndo nyaya yenyuwani iri panobadza goti mambozimu nyaya yegona wakatonga akati ngaropiswa 3 weeks time ndikonopiswa gona 4 years ana kutoninyanganyidza tanaba mukushesha anaba mukushesha bwa zvakasika musina wapisa gona iroro hamubofi makazwanana mapazvanaka mukati mapazi mukanyanyasowatsango ikani zvakatsangu kwamambozimu mukati megona mune ropa ririmo yoti ikanga kudzikira pafati pafe munhu panonoufa wacho mwana 1 gona ranga ripiswa up to 4 years now wakudai watakuti hasi izve kushinzvenga nyaya nyuwani ipinde munomu ngeiyi yemudzimai nyuwani hedman ngatichida izvi ndichipedzesa izvi ndochikumbira right ndinoda kukomenda ndichiteera nyaya yesatanism satanism iri kutaurwa haina kutangwa nabernard kutaurwa natso ndibata musha tifambe tese haina kutanga ipopo peiri kutanga satanism iri kutanga ndacheresa mugodhi wangu ndafenze munda wangu wese ndafenze pamba vanotaura ndopaipa ndaputizve makamera aya kana ndimupe mazita ina hazvigoni ndinozosungwa vanotaura wobva wasimudza akati masatanist wakamuone pe munhu ocherese mugodhi echifenze pamba echifenze munda nguva imwe chete ngoti takandozviita nguva imwe tatove valonzi edu nditicho ameticha tabatenza mari dzedu tone valonzi zviazi masatanist wobvapo munhu semupeseni toda kudarika nemwombe natsodaiwo wopopota muri masatanist arapa wopedza nharaunda yese woitaurira masatanist mombe musabvume kuti afudzire mumunda mwenyu musadai zvechitendera zvakadaro ini ndoita quiet ndonyarara number 2 ndoite chinhu chakandishamisa ini muupenyu hwangu chondishamisa takagara muchechi nemudzimai wangu mudzimai unoti honaiwo ndarumwa muri paso zvakanaka ndoti munatsokuone background yacho honai ndarumwa mazina emunhu chaiwo akadhindira edzasi neyekumusoro anogara muchechi nepabhenji honai ndarumwa warumwa ndiani
hapana ndandone mazina adhindira ichechiniyo ndambota ai ndakuudzai panapa kuti ndokumbira wemidhiya wandililive mukaramba so musadaire nyaya dzendiri kutaura pano ndinoziva maimplications azvo kuti ndopena ipapa ndisunungure indiya sokuti dambu ndomwe ndakunzvenga so ndiregedzei ndinzvenga kuti mazino warumwa mazino muchechi takandogara kudai munhu wekuruma ndiani tosiyana nazvo inini handibhilievhi I don't believe muzviprofita asi wazondobatsirwa handibhilievhi muzvitsina zvozotobuda kuti takurumaiwo taidoti uzwi muroyiwo zviri mboramba ngei ndati handibhilievhi mazviri iyi ndirongokusenzai twaindobuda twenyaya yesatanism zvopedza yepo pachikoro po zvotobata umwe ticha wobatwa twanatwa homoka if you want ask yadwinyamana wakaidhira nayo whole mazvona twanatwa tomoka twechidai kundochidonha ndapere simba ndadonha twazodai about 5 or so tapuwa ndimedhemuningi ini ndotobata zvindiri deputy ndobata zvetwanabata dai wototo iwe mwana wako uri kubvunzeini mwana wangu mufomfo mwana wako uri ndati asi wakamuisirawo satanism wakundofungidzira kundititi satanism were chii handisaizviziva ko mama acho aripi ndati ari panapa asi muno wakaisira satanism zvikasi mama acho aripi ndokuchizobuda zita remudzimai wangu mazona zvadaro izvo uya maiguru wangu waya ndisikuitova nezita pano wabva waipika nyaya wabva watotaure nharaunda yese harare yese yaitofonerwa everything kuti masatanista azobatwa pamunyarari mubazwa wamweni wekwana baba mukuru wakutofona ariyo asi mwakomana referring to these young people wakomana mururekerere nyaya yese yesatanism iri mumusha mwenyu muri kuisirei yegona wasendeka wauzi nyaya yesatanism yakadaro muri kuisirei mumusha mwenyu you see ndikati anyway zvichasvika pezviri kusvika ndozvatisvitsa nhasa muyazobozwa ndo kamufambire kenyaya yesatanism afanawo wakutsva nematambudziko awo haari kuona mazwa ona yaassumption yangu ndizvo ndizvo asi ndo assumption yangu kuti okay ndokwezviri kuendezvo wafanira kuona matambudziko awo haari kuona ende handi kutange kwaona ende handi kutaura ndowatange kuona matambudziko ari kutsanangudza sei matambudziko etiri kusangana nawo isu vana baba wacho sei matambudziko akasolvemwa mambozimunya echizosvitsanaa kuti mauzwa chimbopisai chinhu ichi tozotangirapo sei matambudziko saka nhasi uno ndoti kutaura kuti pane munhu ari behind us ari kutitungamidza tiri masatanist haurari nemusatanist mumba munotizwa here mukamtsvakana usikaziba kuti mudzimai wangu there's something wrong azviiti iye mudzimai iwowu ndokutaura wari pana vaonipupura ndiye wakasimudze ndoti wakaedza ndombodaro because vamwe vacho vakaramba they resisted wakasimudze nherera dzese mumusha dzakasiyiwa dzese dzichifunda dzadaenge mumako wake doti mutokutaura dare rinondichizwa nherera dzese dzakasimuka dzichidzidziswa ndiye mudzimaiwo mbazvakanaka iye kuchizonoti yadai kwakuchifungidzira kudai ndotokoi ndo waya wegona waya wari uchiti tunganai mumba umu ndakataurirai kuti gentlemen zvekutamba muchatungana mukarekera because zvakucontrolwa somewhere by somebody basi so mazvangopedzisira changamire ndeyekuti bvirai kuita zvemunofungidzira kuti zvinotsvaga usatanism hwedu ndinotopinzawo naye because I know haasi musatanism. Alright, ngatidaizvi nyaya yeurombwa hwenyu hwemumusha negona remumusha ndinetarisire kuti ndati pairi dzichapatsanuka dzapamberi ndanichitozviziva yeurombwa hwemumusha yakaitwa namambo zimunya handina judgment ndinokwanisa kupa. Chandinokwanisa kuita inini ngechekukudzoserai kuna mambo zimunya. 1, kana kukupai order yekuti munge muchiita command kana mawirana necommand yangu. Command yangu inenge iri kuti pamusoro peurombwa batanai semhuri chekutanga ndaida kuziva kuti
makadai mati muri 1 uyo wegonayo imhuri yemwemba muri kumunetseri teramira pane chemungamunetsera uyo mwana wababako uyo mwana wababa mukuru uyo mwana wababa munini mhuri uyu mwana wababako uyu wane mhuri yawo baba munini awo kuimwembawo wane mhuri yawo mune raramiro yekuzvidhifenda imimi vana vanyamunhu pahondo inenge iri kuryiwa idzinza tiri kuwirirana mega imimi sevana vedzinza vana baba vangu inini vanga vari 3 mufamily mavo zvavanga vari 3 kune kwababa mukuru kune kwababa munini kune kwababa munini zviri kunetsa mumba mwababa vangu inini mwawakaberekwa wababa vangu inini vane raramiro yekuzvidzirira kumhuri yawo muri vana baba 1 mai 1 hamutarisiri kuti pange paine chinhu chinokukanganisai mukati mwekurarama semhuri yenyu mune madzirire emunozviita makabatana munofamba muri pamwe chete makabatana sevana wamunhu 1 ngatifambe timboona chiri kunetsa chinyi petichiri panapa handipo pekuti tingatange kuparadzana vana vedu harisati ranyanya kukura dzinza redu retakasimirwa navabereki vedu mofamba mozvigadzirisa kuitira kuti vana venyu pari zvino izvi ndichitozviona kutsikidzana pamadhoo penyuka kutori kushoma vana venyu vakutotanga kutotadza kutozivana kufambirana chako kuti baba mukuru mukoma ndichichi zvazvinhu zvakutotanga kutotandamuka zvakutoti vari kuwirirana vari 2 vari kuwirirana vari 3 vari kuwirirana kana manga muchisombozviita zvokuti mwana wamukoma achiroorwa mwaidaidzana nhasi uno hamusi uchatodaidzana ba pakati penyuyo baba asi muri vana munhu 1 chiri chinhu chekuti maifanirwa kunga muri kutobatana asi uye nemukadzi wake wakurodza mwana imu musipo uye nemukadzi wake wakurodza mwana wake ava vamwe wese wasiripo why mwautanga utopumhana pachezvenyu ndinenge ndakukuti towirirana kuti mofamba semhuri handikupi mupurisa ndinokuita kuti mutsvage muzukuru wakanga ari apa musuya uripi muzukuru ndini ndakauya pane muzukuru mwana watete muzukuru here wakanga akagara apa ndimukoma munobatana semhuri motora muzukuru haana saizi haana saiti ranorerekerwa ndinowirirana sekuru nhingika unombotamba nambuya ndiye semukadzi ndiye tete womumusha muzukuru chake unonga akangomira ari kunyora maminitsi chiremba kana muprofita achiite basa rake mouya mondibrifira handisi kuti endai mofamba kuti mogadzirisa endai mozvivheneka mwazviona moya mondibrifa mwandibrifa kuno kundokupai nguva yekuti oraiti mwandibrifa chokwadi taanacho tesere chizvigadzirisai munofamba patatu mwafamba patatu mwane chokwadi pairi panokutaurira zvinhu zvakafanana pamwe panokutaurira zvinhu zvakasiyana nepairi pemafamba mogutsikana nezvemaende kobata mese magutsikana nazvo mozvigadzirisa zvinhu zvoteramira musha munokwanisa kunga muri kunetsana nemanetserane muri kuita kudai zvizvi nedzimwe dzenguva patori nengozi iripo pane mhepo iri kutokonzeresa kuti munge musikawirirani asi mukaitsvaga mukaiona mhepo iyoyo mukairipa mukaiteramirisa ikateramira munogarisana zvakanaka panenge pasina dambudziko saka iyi yeurombwa hwomumusha yegona remumusha uyo kana akatore gona remumusha kufamba chako semhuri gona iro rero rinokwanisa kumupandukira gona harifi rakamboende kokanganisa mudzimu mumusha rikangokanganisa mudzimu mumusha mukazvigadzirisa rinomupandukira ngarimupandukire nekuti mwana wanyamunhu hamuna chemunoziya uriwe mhuri yekwamai guruka iwo ita zvinhu zvako uriwe mhuri yekwababa munini ita zvinhu zvako isusu mhuri yababa yedu siyaranisu apo mwapedza apo right ndode kuya pana mai ndinofunga mazuva nyaya yerutaurwa naBernard nyaya yerutaurwa naBernard munoti kudiwo nayo pamusoro yeheadman inini handisiri musatanist handina gwara ndakamboita mamutambanengwe kuti musatanist kuti muroi hapana chandinoziya aya maoko angu akachena kana kuri kunozvitsvaga kumatare echishona ngazviitwa mazvita muri kupazwairana mutambanengwe tichiende kopinda ipapo ndinotarisira kuti baba wakandifonera pendakafonera nawo wakandibvunza kuti izvo zvinogona here kuti mwana wamunhu ndiye naye kumatare wabereki wasiripo uchiri kupaziya nduzi ndikawapindura kuti inini zvakafanana nekucivil court
wane 18 years and above anosungwa echienda kukoti achozvimirira nyaya dzake. Kumatare chivanhu tinobata munhu anenge aparirwa mhosva kana apara mhosva ozvimirira nyaya dzake. Kana iye achida ndiye anodaidza hama dzake, uyai muteerero mhosva ndiri kupomerwa, asi tinenge tisina kudaidza vana sekuru kana kuti vana baba. Saka zvinenge zvapo zvinenge zvava zvekuti imimi vamwe vana mutambanengwe imimi muri kuzvibvuma here kuti zveshuwa shuwa tingafamba asi mukadzi uri kuende kobatwa maererano nesatanism. Ngatisagare nemubvunzo wangu. Wakamangara wacho Bernard wacho handiti handita mutaura kuti tonga chide kunoti chokwadi chiri papi. Wakamangara Bernard wacho ndofanira kupindura mubvunzo iwo. Mwakuberekesana chitunha. Regai ndikupindure. Headman, regai ndipindure mubvunzo uyo chiti zvashupa mukati meimba yedu. Ndosa ndakaisa nyaya idzi dziri mbiri namaita onga. Nekuti maita onga pane zviso zvaiti baba taonga ndiri kuona zvemumusha medu. Zvondishupa kuti ko iwo mutorwa ngei uchione zviso zvakadai zvichikanganisa imba yedu. Saka iye wacho haaripo kudaika. Ndiye unochisimuka opa tsanangudzo dzake dzekuti kuti probability tizonongedza kuti akamurira kwakuita kuhope kedu akasiriko ka. Munozviziva here kuti mukati mwekurarama akadzi airi ari apa ngatimbata roya. Pano mumusha nosiro mumusha. Womumusha usiri womumusha unokwanisa kutambisa womumusha front. Kunjenga. Womumusha utungamira mberi. Kutenderedzana nemabvuri. Wosakana naye kuhope. Ndozvirimo. Ndazwa mambo wangu. Anotungamidza munhu womumusha mberi. Womumusha atungamizwa mberi. Parukorota munhu hope urukorota munhu womumusha asi muroyi uripi? Kumashure. Munhu achinge akutaura wakuende kotaura akati mai nhingi ndo ari kundivhiringidza ndiri kuwarota zuva nezuva nangwisa munhu utorarawo nemadzikirira. Woende koshandiswa woenda mberi wakuende kwesirwe tingariti ijambwa nemunyama. Zvinoite kuitika pamunhu yena. Handisi kununurira mai ava kuti musatanisi kana kuti hausiri musatanisti. Handina kubvira ndakambogara nawo handitovazivi kutotanga kutoona pana panhasi. Pamusoro penyaya iyoyi. Zvichiende koreva kuti ndiri kuti dzimwe dzenguva wanotambiswa front. Iwo wariti maoko angu haana ropa akachena. Handina guva riri musha mwamutamba nengwe. Beside nyaya dzeusatanisti, pane here dzimwe nyaya dzavanoita dzisina kufanira musha. Handina handinganongedza. Hapana. Timbotauraitizwe. Pane pendodombotaura hangu mbijana. Kuna babawo nemudzimai wawo. Babawo echitaura wanga uri kutaura izvoni kuti mai awo wakanga uchichengeta nherera dzese dzemumusha dzakakurira mumaoko mawo. Handiti ka? Zvimwe zvacho ngatiti techinzwa tinozvitsvaga asi zvimweni zvacho zvoda kumboshandiswa futi chinyi? Pfungwa dzedu. Kuti dai anga ari musatanisi pati miro chatsanangurwa nababawo akakurera here. Ndobvunzawo dare zvinobuda here? Right. Zvaenda kuita sekudaro okurerai mokura handiti ka makura mobva manzwa zvamanzwa kunzi musatanisti chi kazhinji ini ndofanira kuti muzosvike pakusvika pakutaura mashoko akafanana naiwawo ka dai muinomwe uchenjeri makangoti awokawo asipo ari tuwa makadai osomega handiti ka mobva mapinda musango mozvitsvagira chokwadi chemazvokwadi chekuti manasa kubata handiti ka mozonge mechibata nekubata kunanamira kwemuri kudini kwemuri kuita handiti muri kuona sechokwadi chendiri kuenda kunoti une chokwadi chakafanana nekuti uri kunatsoziva kuti handini weimwe mhuri uyu wakatoromba icho chokwadi asi kubudikidza ngekufamba izvi ndozvitiri kutaura apa kubudikidzawo ngekufamba handisati ndatiba asi zviitiko izvi chichemo chandaunza kudare kuti ndivhenekere iwo. Mirai tifambe nayo nyaya yedu. Ndofunga tautenda kumupendero nayo. Mapenderere endinosvika pakuita nyaya yenyu tingakupedzerai nguva umwe anenge achida kufamba. Taurai mupedzisi uchipedzai kutaura imimi ndibva ndapendera. Pamusoro idare. Handisi kumbotaurawo bamuse asi ndandotoshupika kuti dare riri kutovhara kandisati ndataura. Nyaya yamaiguru iri kutaura. Ndaitoda kutozoziva kuti zveshuwa maiguru ndozvavari here. Ruzoshona yangu. Ndaide kuzoziva kuti mukoma wangu ndio zvawadini, ndio zvavari here. Ndio zvandingada kuzoziva.
asi ndodzoke nyaya yemuri kuti mwakatonga mukapedza yekuti makati hatitongi nyaya yakatongwa kairiba andimuri pazwa ipopa mudo padzokerera ipopapo kuti matikandire nyoka mhenyu kuti murunditi ini ndiunze $20 kudare motaura kuti nyaya yatakatonga kare yamamba ichatongiba andimuri panzwa mari yete ndingatoti ndiri kubhadharira imari yekuti inyaya yegona riri mumusha ndo nyaya yendinonga ndichibhadharire mari bhozi iyo zvizvi mawadaidza wanga watori kutogadzira makuwa pamakuwa ana baba edu isusu aripo makuwa iwawo ari kutsikwa ngemunhu wani ini mwana wangu wanga afa inini ngenyaya yegona irori harina kunaka bagona irori ndikazoponere kumapostori rikaende kodzoka rikarowe munhu mumusha imomo gona irorero saka imi muri kuramba muchiti chiro chiti chichengetere wana wacho wasiri kutouya wacho wari kutozhamba ndicho chinhu icho chichi pandinoti regerai ndikupindure vakuru pendati inini nyaya yenyu yakaitwa namambo Zimunya handichagoni kuchaita yegona dare ramambo dare raMajor Street riri pamusoro pangu iyo protection order yapo iyo handikwanisi kuikondema ba murasonizwa ere shona ndiri kwezotsanangura pano handikwanisi kudaidza Major Street kudare kwangu kana kudaidza mambo kudare kwangu kumutonga kuti wakaitonga sei nyaya iyi asi inini vanondidaidza vanhu ivo vari vairi nekuti ndiri mudiki kwevari ndinoende koitonga ndobva ndaende koipa different judgment makobatise inini yoezo chiche judgment yendakapa seiwo chendinogamuchira apo ngechekutonga murunyararo pamusoro peprotection order chandinokwanisa kuita ngechekuti nyaya yenyu yegona iyi ndakuidzosa kwamambo tosangana kudare kwamambo ndoende kotrack wabriefa kuti pawe paine imwe nzira yekuti gonaro ribatwe ndozvendinokwanisa murasondizwisisa kicheni ndikwire mudenga kubhuruka kicheni uniti nemadina place kukwire mudenga mumba kubuna pamusoro pemba kuti kwakufa saka zvandinenge ndichida kuti ndiite ngezvekuti muri kuda here kuti nyaya yesatanism yobva yatsvagwa bhati yegona yakatotsvagwa kare yaya kuti ndidzoke nemi kwamambo Zimunya ndobriefa dare ramambo Zimunya pamusoro peishu yegona mambo Zimunya toedze kuona kuti tine way forward here yekuti munhu yeye abatwe ozvimutemo wakutinakira stereki vamwe vanozviti vane mari vamwe vanozviti wabviri vanoziva vane bhabhuku musoro asi mutemo takapuwa kana munhu akadhifota dare for 2 times takutumira zeta rapi unorara uri kumasales wofuma ushiya mudare nemupurisa ndo mutemo takapuwa then yamai yawo kuti muverify upenyu hwamai yawo neuroi hwawo ndinenge ndako kuti mufambe muri semhuri dzidzai kuwirirana semhuri nekusorova dambudziko riri pamuri fambai semhuri mwaona kuti ndizvo zvacho zviripo murida kufamba zviri kwamuri kufamba ndoda kugara ndakakupai warning kupinda mudare nemwana womunhu kwasiyana nekufamba nemwana womunhu mukafamba naye vabereki vake vasingazivi ende havabvunzi havatauri vanonyarara kuti zii vanokubatai pakudzoka ende munazozvipindura zviri nyore kuti muwe muine chokwadi chekuziva kuti mainini awa vane problem yakati neyakati neyakati tiri koverify chokwadi kuti vachenurwe musha imenyu imomo nhasi uno hasisina uchagara zvakanaka mukadzione pamusana peishu iyoyo oda kuti achenurwe chimiro chiripo akatanga kuwerenga maduties nemabasa akashanda mumusha mwamutambanengwe nhasi uno poende kobuda izvi kuti ndakupai chikafu mwapedza kudya chisvipo chekuti munditende nemaoko munditenda ngekubudisa mweya zvinoita hazvina kidzi kana ndakupa chikafu ombera woziva zveshuwa munhu adii wadya waguta usandoombera nomwe muto usina kufanira unoshoresa hazvina kunaka nedzimwe dzenguva mukafamba naye akatadze kobatwa muchamuripira ndoda kuti ndigare ndakakutaurirai ndichange tichidya muripo mudare muno
yekuti mumuripire kuchenesa zita rake, kanganisa chimiro pachikoro pake, nedzimwe dzenguva pachinyahwera padhuze nepamanzununa. Vamwe vari kufamba netsoka vachisvika ikoko ikotaura kuti ha mai Mutambanengwe ndiye mutakatifu. Satanism yashata. Pari kutofamba gotsi rinenge rakareba kudai, nepasoko anenge ari kutaurwa nani kumashure uko, ochizosvikire pako ochena. Wanoka Mutambanengwe munomuripira. Kana aende kobatwawo unotipe chikonzero, unoripira dare rino, unoripira vanhu vokwa Mutambanengwe. Murasauri zvikuisa uri hama dzangu, ndakuda nguva yekuti munokwanisa kufamba naye zvarini. Bvunza henyu. Ndingada kujekerwa mudare muno kuti nyakumangara unasoziva nyaya dzake, ndiye kuti abatwa ndiye acharipa opupura mudare muno. Wozi kana yaya atazvara ngoti ana Mutambanengwe iyi ndinobatwa ine kuti mukwasha mwana wedu womakati zvakadai zvakadai unofanira uripa. So ndoti mudare munozvijeke kuti nyakumhangara ndiye anoripa nyaya dzake nekuti ane chokwadi dzekuziva kuti munhu musatanist. Mwana wenyu munoripa mabarirwe nyaya mwana waane chidziro Zvinoende koita ngechekudai. Regerai ndikubatsirai baba Mutambanengwe. Zvinodaro nhasi mudzimai wenyu, kana achinge afa ipapo asisiri mudzimai wenyu, umwe naumwe autorwa kuenda kudzinza rake. Akanga akumuka ipapo chachipoko achimbofi chakamboende kumbononanga yenaba, unobvumburudza mwese ipapo zvokuti munotungana futi misoro todini kwakudaidzana sekurayo kuti tauya takoripa nekuvana venyu. Because achisvika kuvana venyu haasviki akangomira chete, wanenge vari kuti akaonetsa uku wanomusarira kuvana venyu. Hakuna rugare. Saka uyo kana dare riri kuziva kuti uyo ndiye ataura nyaya idzodzo, zvaataura nyaya idzodzo petiri kuya tichiende koipendera nyaya iyoyo, mwabverifai chokwadi chapo, takuenda kuti wagutsikana here? Ndagutsikana. Haana chainacho here munhu? Haana chainacho. Ino wakakanganisa chimiro chemunhu, wakamusvipisa, wakamushayisa rugare, hasina chimiro pamberi pebasa, hasina chimiro mukati mwenharaunda. Iwo unofanira kuti uripire munhu zvakati nezvakati nezvakati. Mitengo yetinopa isusu sedare. Ameno mapazwisisa here? Taurai tizwe. Ndakuda kutovhara because nguva yangu yapera. Ndingaondepa kudai kuti imimi semwachangamire madaidza munhu kudare. First time otadze kuuya, second time otadza kuuya. Zvine chirevo chakuti here mwanyiswa here kuti munhu atadze kuuya padare kana kuti kwakambomira sei? Chazvinoita ngechekuti kana ndikadaidza munhu kuti uya kudare akakundikana anenge ari kuzvidza dare, ndomudaidza uya kudare ozvidza dare, ndine raramiro yekumutora ndomisa padare riri pamusoro pane vakuru wangu. Ndosaka ndati zvaasiri kuya kudai regera ndichise padare riri pamusoro. Asi kuti ndise padare riri pamusoro, chekutanga ndoda kuti mutange mwafamba namai yawo, oita clear, mofatana mwachinhu chimwe chete, mwakushandira pamwe chete, tokuita counseling mudare munomu. Mwachinhu chimwe chete, then toita hand over our case to the chief. Tofamba tiri pamwepo. Bande donotiitira zvakanaka. Magutsikana. Alright. Changamereka. Ini hangu zvese tingaita kuti tofamba tiri kufamba ine tiri kochenurwa. That's number one. Chendakatoona chekuti munhu abve kotsvake mukadzi kuna atezvara onyimwa ochiuye kuna sabhuku echichitaura nyaya dzake manje. Saka utova nyaya dzese dzaari unofungidzira kuti dzingakonzeresa kuti anyimwe mukadzi wake kwana atezvara, kwauchitodzisanganisa dzese. Anyway, ngazviitwe tichenurwe. Ngote neno ndiripo. Mazvita changamire nyaya yegona mwaita kireti aiswa tafara ndiye tingarisuburida nyaya mainini mwataura wataura masoko acho iye mwana akanditi tazvizwa izvi mwataura zvakanaka tazvizwa. Pane mwasiya kutaura yautaura kune dehenya iri muda kuzoridini tamutauri kudai. Dehenya iri chiri kuitika ngechekuti dehenya iri ukaona munhu amapfupa ka wakasotofa kare. Saka kuti ndikatoende mangwana ndiri kuenda kwamambo,
Ndikatoisa kwa chief mwatodaidzwa kwa chief musati mwaclear nyaya maya. Pakatorira futi. Saka zvandiri kudai ndoda kuti muclear nyaya maya apa pandinoenda nemimi kwa chief ndoda kutisa nyaya dehenya toisa musoro pamwe chete namambo toona kuti dehenya rotorwa richigwa zvakanaka here. Ndakandikumbobvunza hangu chimiro chacho chizi mabasa dhirowa ja zvekudzasizwa. Matsango zvazviri kuizwa. Asi rakambonga riri raundi asi zvakusara zvekudzasi. Rasara zvekudzasi. Majaya mazino zvichikoni. Munhu yena munomuziya here? Asi kuyadhi kwedu besu handati imba kai. Asi munomuziva here? Hapana unomuziya ngezvake. Wakataka wakaiswepo rini? Kundozwa ngemasoko kuti sana baba mwakamboenda here muchinoona munhu yena? Kuchitanga uchienda izvozvo matsango azviri kuizwa kuti azvimbori papi kuti mwakabva kuno paya muna kutombocheka. Takambozocheka ndipoti panga kwasara zvinhu zvekudzasi. Tataura apa zviya zvokuti mhepo dzodzo dzinoteera kuti waone musoro munhu dehenya wakusiya rakadaro sikataurira vamwe imhepo inopinda mumusha. Munoparwa kutaurira vamwe nekuti zvisoro vhewe. Tiri muyadhi. Alright. Riri kunze kweyadhi? Riri pabani pakati pemba yemakona naNyumeni. Alright. Pabani asi ritori grave ndakazonyatsa kutoenda kutoona igrave. Ritori nematombo akarongwa netsanza dzinoratidza kuti pakanaya mvura paya. Tsanza yaya yaizwa washidhawei. Pasara chaiko garingito racho rochirongerwe miti kudai. Ipopo kundoti patori nemusungo ipopapo ndo wakazobviswawo chimusungo cheraundi kudai. Asi denga racho ritori ipopo ndo pane mukomredi. Alright. Inini panandoda kutaura inini. Michitaura inini baba au wa uyu. Anobuda parapa mati mudzimu chao chao. Zvakange zvekuti gani mutsanguriri. Isitorina mate isusu. Mapazwa. Mwana wakapenga uyu. Mapazwa. Yaya kuti uyaitigadzise mwana kuti mwana worapwa sei. Mapazwa. Wakapenga pinde Mozambique. Ndikone zvisikachoitiba. Right, chimira nditi gaga because hanzi ndinachangamira dzapera. Mudzimu kana wechiuya mumusha. Handitika. Wechingopinda mumusha. Unosanangura. Kana kuti maambire dzinza renyu rese wakaita zvese mukagusikana handitika kana tsvina yese ruda kuya mumusha unotaura saka makabva matadza kumbobvunzwa here kuti zvakati nezvakati tiri kushupika isusu ana edu chipo tipewo makwara ekuti mutizarire kuti pakadai zvese zvetiri kuzwa izvi unotadza kutsanangura here mudzimu unobuda kutsanangurazve regai ndipindure ipapo zvinoitika mudzimu ukabuda mumusha kana paine gona ririmo mumusha ndozvo zvinoita izvozvo zviri kuita izvozvo Unovhiringeyo. Ndofunga ndapazwa tikaramba tichingoonini tienderera mberi asi nyaya yapakanaka. Chandiri kudai ndechekuti mundipe ndakupai nguwa. Next date rangu redare musi wa 5 August. Musi wa 5 August inga mwaita kuti maiwo anga ari pakasununguka. Zvandiri kudai nini ngezvekuti handisida kuti mufambe munzvimbo dzakaende koreruka kudai izvizvi. Handisi ruda kuti muende koti muende kun'anga yakamboenda umwe. Chandiri kuda ndoda kuti munditsvagirewo mari. Mari yandinoda kuti munditsvagirewo imari inokwana kuita $400. Makadai. Batanidzana nembishana. Yoita $400. Yaita $400 then mondifonera muri pamwe chete. Ndokupai direction unoti endai kwakati motanga kubvunzira yako kuti tinoda munhu unobatsira. Munosondizwisisa? Zvekuti zvezvi ngatimboende pabocha apo nyepe. Ndotokuti inini kwirai mabhazi enyu muende kwakati kwenoziva kuti mari dzenyu dzemuri kukwira muri 1 2 3 4 5 then muri kuenda muchodai muchidzokera nekubvunzira padatu dzinokuitira zvakanaka. Change inenge yasara ngenyu anosida mari dzenyu mudare mangu. Kana muri kuenda hamuendi mwakaita gurumwandira torana madelegates. Babawo nemudzimai wanofanira kunge watoripo vari true. Uko motorwa munhu 1, uko motorwa munhu 1, Yembe motorwa munhu 1, vamwe sosara kuitira ma expenses pakufamba. Modzoka muchibriefana nemuzukuru wenyu. Moya mondierengerawo maminitsi munenge maonini panapa zvaitwa paneikwa namuriani abva panapa. Ndandazosiriya koini ndikachenurwa okay. Mukachenurwa? Bosta timasana isitese yakunge yakuti kuna maya but tiri 2 tiri ma satanist. Mwazwa tsanangudzo dzake. Ndikachenurwa changamire zvinofamba sei. Dare rine mutongo. Ano umweni wakandibvunza mubvunzo yono muri kutaurawo zuro. Ndikazi iloya iro rero.
ndikazi uyu munhu uyu iwo wakaendeko pa judgment usina kunge wakataurira musungwa wakaenda kotonga musungwa wako usina kunge wakataura judgment yacho ngenyi iyi nyaya iri mukati mwedare kuti nyaya chazokupa mutongo wakati ndingapo ari mutongo usina ndapedza kutonga nyaya ndinotanga ndatonga nyaya yacho ndoona uremu hwenyaya then ndoremedza munhu pano mwana omwe tinenge chizoti oraiti wakakanganisira uyo ukakanganisira uyo zvetakuita sedare unofanira kuti uripe chakati kuna uyo unofanira kuti uripe chakati kuna uyo kuitira kuti ndikachenura mwoyo wenyu newe uyo munogarisana zvakanaka pasina dambudziko. Zvita changanisi uyu waita sekuti wazobuda ega inenge team ndoni zviyatsa kujeka zvisazomboita macomplications zvijeke mudare muno zanga riri team rotaura kuti muri masatanist ivo anai yemumba meida aya akuchidaro kuti muri masatanist ndoni zvijeke muno kuti ndizvera akomana tizoona pemune mozope mutongo yenyu kuti hona zvevo petinoende kopinda ngepekuodai kwavari team hapana problem iwo wega ndo wakasarudzana kusungira kitsi bhero riya rikaende korwadza kitsi yashaende kotaura kutoti genga ona chaputika kwa ngatibatsirane kudini kuvhara mvura isapinda imi mutarisana naiyena gurupu rake riri kumuteerereka sematsigirire riri kumuita echidzoka ushauri briefa varumeka tazopedzira pakati saka inini handina mari ndibatsire nemari yekuti tifambe nani nana baba namai nini ofamba wouya topa mutongo wedu pano arumeka mukadzi uya wabudirirana mudhara zvaabudirirana mudhara neya kude kuripwa edi mena kuti mutongo uripo wakamira zvakati then wabatsirana kudini kubvisa mutongo nekuti avo watinga wapinze mukati nekuti hativazivi hawana chevataura tinonetsana neunengaine zvaanenge ataura paita kliyeka regai nditi headman kekupedzisira kufamba kwetakutoita kukake chituku nekuti mukoma akatomboya akatifamba ika3 asi ava vakazopa feedback yekuti kwatabva zvazi mumba menyu mune satanism asi yakatangire muchechi afamba andori 2 aiwa yakomande dare kuchititika sorry headman that ndotinoti manyepo ari kutaura mazwa nanatezvara acho etakafamba nawo ari pano mukoma endakafamba nawo nyararai kuteerera follower dare zviri kutaura takafamba nawo tofamba zviri kuitika tafamba wochitotaurezi nyaya irimo yekuti une munyama muzwa ibvuri remunyama chete riripo kwete zvesatanism zvoda kundogadziriswawo kumusha tikatozvironga tikatozvigadzirisa naye wacho futi atoripo ndatoshama izvi zvekuti zvaakuuyawo dai zviri kufamba sei saka ndati inini kufamba kwakamboita uyo wopedzai rota kana mwakafamba muri airi nemudzimai kana mwakambofamba nanasekuru rabasa redare kuti tinge tiine chokwadi chifambai muri mumaoko medare moya mobriefa wadare chokwadi chemunenge masangana nacho handizve ndiri kuti pano chine nharo baba nawo ndichinadzo bichana nguva hayo vapazwaka vafana washupa zvakatombodarodaro futi handii vapazwisa sekwacho ari pano hanzva dzeibvanya iripo apa yakagara apa ndatozowana manje pano sekuru apo dai kukuti anga ari wani vasokupatsanura kuti takatata anga aripo chezvinoita ngechekudai izvozvizvi tiri mukati mwekunga tiri kutsvaga nyaya kuti bude tine chokwadi pamuri kuenda kunofamba muchidzoka kana ivo sekuru vachinge vari pano ndopetakuende kopenderera nyaya yedu une nhuna dzake dzese odzibudisa pamberi pedu then toona kuti tinegadzirisa sei nyaya yobva yaita clear sunungukai apa ndinosima zvemhodzi yerunyararo handidi kuona kana kuzwa kuti pano warwara pano tukomwe pane wafa zvichindivhovha nyaya iyo iyi ngatifambe tiri pamwe chete sewana wanyamunhu togadzirisa dambudziko iropera chiendai monotsvagira mari mobva matenderera semhuri dzimba dzenyu ndi muri kudziziya ipapapo unembishana motenderera musi wa5 mobva mauya panapa tobva takiliya nyaya yedu tobatana nei kwamambo yeuromboka tobva taenda tese kwamambo next date koti yamambo tinenge tiri kuenda tese kwamambo panenge pasina dambudziko sunungukai henyu vabereki sunungukai musati maenda imbogarai apa 2 minutes musati maenda henyu ndine vanhu vauya pano vanhu ivavo hanzi wauya naAllen Magada varipo here vanhu izvo vada kuti vabrief